mauya mudare nechiitiko ichi chii chaitika vazukuru ndiudzaititwe zvinosimbisa dare rangu ichi chii chaitika kwamabva uku sekuru Shumba. Ndadzoka nenyaya ndakambokutaurirai ndikupanzwa muzukuru wangu ndikakuudza kuti mudzimai wangu ari kuita gumbo panze gumbo mumba. Saka ini ndichibva kubasa kuma 3 am ndasvika aine mukomana andinoziva anondigadzirira motokari ndasvika akanamatirana naye mumba mangu. Zvakanaka muzukuru, iwo vawaya pano vhiki yakapera muzukuru. Handina kutaura here nhau inaiona pagirazi pangu kuti mukadzi wako iwe ane zvaari kuita iwe. Handina kutaura. Makataura sekuru, saka ndadzoka kuti mundipo rubatsiro sekuru, makataura Shumba. Nhasi waonei? Ndazvionera nemaziso angu pasina kana kubvunza mubvunzo. Ndatozvionera ndoga. Saka ndikutoda kuti mundibatsiro sekuru. Zvakanaka. Ko kumudzimai wako hama dzake wadzisivisa here? Hongu ndazivisa pane munin'ina wangu andazivisa natsano hanzvadzi yaadzimai nasisi vaadzimai vangu ndo hama dzacho nedziri parino kudare pari. Zvakanaka. Hanzvadzi yemukadzi uri kudini chiitiko chaitika ichi? Ndarwadza nezvaitwa nasisi vangu. Zvakanaka here zvamaita muchamawaridzi izvi? Zvina kunaka sekuru. Hamusi kunyara nazvo nevazukuru zviitiko izvi? Ndiri kunyara nazvo sekuru. Kweiwe mukoma womukadzi uri kudini chiitiko chaitika nemunin'ina wako ichi? Amsoresa kurushumba. Zvinomunoti kudiko hama dzatadzirwa idzi? Amsoresa kurushumba. Taura tizwa muzukuru. Pane vamwe vazukuru vavayabva kumangura vakanamirana panze apo. Zvanzi kwaitika iko? Vakanamirana vabva kumangura. Zvakanaka, ngavapinde mudare. Zvakanaka nevazukuru zviri kuitika izvi? Zvina kunaka sekuru Shumba. Ndakataura ini sekuru Shumba kuti vanhu ngavasiyane nezviitiko izvi. Muri panzwa? Takazvinzwa sekuru. Vamwe vanofamba nyari pachena. Muri panzwa? Hongu sekuru. Zvakanaka. Honai hanzi avo pamangura vaya pano vanamirana zvakare. Muri panzwa? Vanhu ngavasiyane nemaitiro. Muri panzwa? Hongu sekuru. Vanhu vakatamba nderere vanofira mahana. Muri panzwa? Panzwa Shumba. Pindai navo, pindai navo toni. Fambai navo, fambai navo, ngavaise vari kukwako. Vabatsirei, vabatsirei vazikutona. Vabatsirei, vabatsirei. Vauya nevanhu ava vari kupi? Chii chaitika kwamabva imi? Sekuru Shumba ndasvika pamba vanhu vakanamirana. Ndafonera nasawira wemukadzi wangu avari apapo. Chii chaitika vasawira ndiudzei titwe? Ndanangoshanyawo sekuru kumba kwaasawira ndopandasvikirawo asawira vari mumba mavo vakanamiranawo nechikomba. Ndikati regai ndizivisewo murume wacho pandafonera murume wavo achibva akokurumidzawo kusvika. Zvakanaka vazukuru vangu, ndakakuti kudii muzukuru pawaya pano nehwemukadzi wako uyu? Apa ndakaya sekuru mukati zvinopera pano izvi. Zvakanaka, ndiri kuti vazukuru vangu siyanai nezvakadai izvi. Muri panzwa? Munokuwarira mahara pakati pendero rangu, mhiko dzandinadzo hasina kumira zvakanaka. Muri panzwa? Darera rinomira zvakanaka iri. Zvino chekutanga vazukuru, handingasiye vapwere ava vakadai so. Dare rinoramba. Muri panzwa? Ndichakukumbirai mese mauya nevanhu ava muende panze ndiwane nguva yekusunungura vanhu. Muri panzwa? Ndozokudanai muno asi hatisoti muite hasha. Muri panzwa? Semauri amaita mese mabvadzimbo dzakasiyana siyana asi ndida kuti muite chinhu chimwe chete bambi. Zvakanaka, nyamukai muende panze. Dai panze vazukuru. Mauya nepasika dzava here? Kwete sekuru. Haimwene kupota muchiyamisira pasika dzevanhu ava kana paitika zviitiko zvakadai. Muri panzwa? Zvakanaka, mirai ndivasunungure tigare navo pasi tinzwe mafambiro akaita nhau iyi.